Zvakarehwa naMwari zviya zviya ndo zvinoponesa kana muchitenda, asi kana muchitenda ndo chokwadi zvekunamata zvokunetsa izvi. Kunoponeswa chete nekubereka vana. Haleluya. Masambe nezilweni senze izinto ziraiti, sihambe noThixo wethu, uyasithanda nathi masimthandeni, senze izinto ziraiti. Imi munoposa nekubereka vana chete. Hazvi shoko zviri kunetsa izvi kwamuri izvi, haa, zviri kunetsa, andizvo? Amen. Mwari vakati madzimai achaposa nekubereka vana kana maramba muri vakuti vamwe vachanobva tore pasiripo bonze kuti shoko rakati tinoponesa nekubereka vana, vangofamba munzira vachitoita vana munzira mese, vana vaSatani. Amen. Zvaenze kuponesa kuti nekuita vana nemurume wako, moponeswa nekuita vana nemurume wako. Amen. Hey! Kwete kuti mbereko yaramba, wakunoita upfambi kunze uku, zvaramba, wakagomita sei uyu? Amen. Amen. Alright, tichapinda pavhesi iyo. Vanatidza. Kushandura magwaro edu, toenda kuna Mateo 21. Mateo 21. 33 namba mukati. Ndambovhunduka ndigere apa ndikati, ko muprista wangu atora vhesi yangu here? Saka ndasonzwa akuti 20, ndikati zvaita, ndikati zvaita. Mavara makuru aripo. Anoti kudii? Mufananidzo wavarimi vakaipa. Mufananidzo wevarimi vakaipa. Varimi vakaipa, nhasi tiri kumufananidzo chete. Muri varimi vakanaka here imimi, kana kuti muri varimi vakaipa? Muri vanamati vakanaka here imimi, kana kuti muri vanamati vaSatani? Amen. Hamusi kunamata Mwari. Enda unoti, enda unoti, Vanokuda. enda unoti o, Ije vanokuda. enda unoti, Ije vanokuda. Enda unoti, Ije vanokuda. Enda unoti o, Ije vanokuda. Enda unoti, Ije vanokuda. Enda unoti, Ije vanokuda. Jerusarema, Ije vanokuda. Unoti, Ije vanokuda. Unoti Oh, o, Ije vanokuda. Enda unoti, Oh, Ije vanokuda. Iwo Jesu vati, Ije kunyika. Unoparidza Ireri shoko vanorigamuchira. Enda unoti, Ije vanokuda. Iwo Jesu vati, Munyika. Unoparidza Ireri shoko vanorigamuchira. Enda unoti, Ije vanokuda. Enda unoti, Oh, Ije vanokuda. Enda unoti, Ije vanokuda. Ije vanokuda. Oh, Ije vanokuda. Tangotumwa chete kumakwai evana veimba yaIsraeri. Amen. Takatumwa chete kune avo vakatendeuka paJerusarema nemwoyo wose. Takatumwa chete kune avo vakasiya zvenyika. Takatumwa chete kune avo vari kunyika vakanzi vachadya nhaka yeupenyu husingaperi, vachazonamata. Asi kana vasiri kunamata chete, vanoita zvemabhawa, moto wega wega. Hakuna denga rinopindwa nembavha nemhondi nemhombwe. Hakuna denga rinopindwa nechidhakwa. Denga rinongopindwa chete neavo vakamuchira nhaka yeushe hwaMwari, Amen. vakatenda kuti kudenga vayatizonyora. 33 namba yoti, Ndoti kuti, inzwai mumwe mufananidzo. Teererai mumwe mufananidzo weushe Mumwe hwaMwari. munhu waivapo, Paine umwe munhu, mwene weimba, muridzi weimba, munda akasima munda wake wake wemuzambiringa, wemuzambiringa, akaukomba neruzhowa, akabva akomba neruzhowa, akachera akabva achera pokusvinira mauri, pekusvinira mauri, akavaka chirindo, akavaka chirindo, akaupa varimi, akabva apa varimi, ndokufamba rwendo. Ndokubva aenda. Mira. Jehovha vakasika nyika inoyi. Ndokuti nyika yatiri kurarama ino iyi inyika yaMwari. Asi Mwari vasika akabva vaenda kuchigaro chavo chekumusoro kudenga, vabva vapa nyika iyi pavagari venyika. Asi vakati vaenda nguva yezvibereko yakati yosvika, nguva yezvibereko yakati yasvika, akatuma varanda vake kuvarimi, akabva atuma kunotora vaprofita zvibereko zvake. panyika nevaparidzi panyika, endai munotora zvibereko. Asi varimi vakabata varanda vake, Vakati vhangeri yakuparidzwa, takabatwa, tiyataka kuurayiwa, vakarova mumwe, takuurayirwa vhangeri, vakauraya mumwe, vakarova mumwe. vakataka mumwe namabwe. Udhumeni baba munyori, udhumeni futi. Asi varimi vakabata varanda vake, Varindi vakabata varanda vaMwari, vakarova mumwe, vakabva varova mumwe, vakauraya mumwe, vakatouraya vamwe, vakataka mumwe namabwe. vakataka vamwe nematombo. Vaapostora vakafamba naJesu vakaurayirwa vhangeri iyoyi. Vaprofita vakafamba kare vakaurayirwa vhangeri iyoyi. Akatumazve vamwe varanda Akabva atuma zvamwe vaprofita vazhinji kunowokutanga, vazhinji pano wokutanga, vakavaitira saizvozvo. Vakabva vauraya futi. Zvino pashure Pashure apa akatuma mwanakomana wake kwavari, akabva atuma Jesu. Achiti- Pamunoona kuti pakutanga patumwa vana Elija, vana Isaya, vana Johani, vaprofita ese akatanga kutumwa, vairambwa, vaimurwa, vaiurayiwa, vaisvipirwa kumeso. Ndobva ani? Zvino pashure akatuma mwanakomana wake Pashure kwavari, ndobva atuma achiti, mwanakomana wake Jesu achiti, mwanakomana wangu Zvakatuma mwanakomana wangu, vachava nehanya naye. Zvimweni dzenguva vachava nehanya nemwana wangu. Asi varimi Asi varimi vakati venyika, vachiona mwanakomana, vanhu vari panyika, vana mambo Herodhi, vakataurirana vachiti, vana mambo Herodhi vakati vaona mwanakomana Jesu, vakabva vataurana vachiti kudii? Uyu ndiye mugari wenhaka, Uyu yatotora nhaka ko, yaiti muuraye, ngatibatire, tore nhaka yake. tore nhaka yake. Nduveni vangu, nduveni vangu. Uyu ndiye mugari wenhaka, Uyu ndiye mugari wenhaka, yaiti muuraye, ngatibatei Jesu, tore timuuraye, nhaka yake. Tore nhaka yake. Zvino vakamubata, Vakabva vabata Jesu, vakamubudisa kunze kwomunda vakaenda naye wemuzambiringa, kuGorogota, vakamuuraya. Vakamuuraya. Zvino kana mwene womunda wemizambiringa achizouya, Kana Mwari vachinge vakuzouya, vachaita sei uchaiteiko navarimi nevanhu ivava? ivava? Uchavaitei vanhu? Vakati kwaari, Vakati kwaari, uchaparadza kwazvo vanhu uchaparadzwa vakaipa. kwazvo vanhu vakaipa, Akaisa vamwe varimi mumunda akaisa wemizambiringa, vari mumunda wezambiringa, vachazomupa zvibereko nenguva dzavo. Ei, nokuti panyika inouya iyo ichange iri nyika yekuita zvakanaka chete, Satani akasungwa, tichifara nokudya nokupembera, kozosunungurwa Satani akuya kuzonyengera. Mayatidzwe baba. 42 namba. Ei, Jesu akati kwavari, Jesu akati kwavanhu, hamuna kutongorava here magwaro hamuni panoti, here kuverenga rugwaro runoti, ibwe iro ibwe rakaraswa rakaraswa navavaki navavaki rakazova ndiro musoro rakazova wekona. musoro wekona. Ei, Izvozvi zvakaitwa naShe, izvi zvakaitwa naMwari, zvinoshamisa pameso edu. Zvinoshamisa pamberi edu. Naizvozvo ndinoti Noti kwamuri, kwamuri, muchatorera imi muri kuti muri kunamata Mukapiwa pano, vanhu vanobereka zvibereko makatendeuka zvavo. kare, imimi muri kuti makatendeuka kare, chenjerai kuti muchatorerwa zvibereko nevari kubva kunyika vachitendeuka nhasi, wobva watoponeswa, mimi takakurira muchechi. Apa mutori vana vaSatani vakazara muchechi. Takurira muchechi, taberekerwa muchechi, vari vana vaSatani vakazara muchechi, kobva kwazaya vana vaMwari chaivo vafanira kudya nhaka yeupenyu usingaperi. Pamusoro pebwe iri, Achadonhera pamusoro peibwe, uchavhunikanya, achavhunika vhunika, asi richaparadza asi rinowira. richaparadza warinowira. Vaprista vakuru navaFarasi Vapurisita vakati vakanga vachinzwa variko mufananidzo kare yake, vakanga vari vana vaSatani, variko kudhara vanga vari vana vaSatani, nekuti Jesu haana kuurawa nemadzimambo enyika, asi akatourawa nevakuru vechechi. Vapurisita vakuru vechechi ndo vakauraya Jesu. Haleluya. Amen. Uya ndichivatekanyanyisa nekuti vaidya nenyika ka, uya vaipesana nenyika, zvikanzi Ndimeni 49. Vaprista vakuru navaFarisi Vaprista vakati vakuru vachinzwa navaFarisi hanzi yaJesu vakaziva kuti unoreva ivo. Vakato haleluya. Ndozvakatopedza panapa kuti matoti ndini iwewo utori mwana waSatani, uri nhume yaSatani kana wakadaro. Mari zvatipenopadza kuti munhu aita sei atendeuke. Maitidzi. Zvino vakatsvaka kumubata, Vatsvaka kuti vabate Jesu, asi vakatya vanhu vazhinji, vakabva vatya vanhu nokuti vakawanda, vakanga vachiti nokuti muprofita. vaiti muprofita haangaurawi. Amen. Tikauraya muprofita tinourawa nevanhu. Haleluya. Zvaiyera kuti muprofita aite sei aurayiwe nguva iyoyo, havana kwanisa kumuuraya. Ana pastori Amen. vainongobvanzo futi kuti vanzwe kuti shoko rababa nhasi nemufananidzo. Toenda nayo pa22 chapter, mavara makuru aripo, mufananidzo womutambo wokuwanana. Mufananidzo womutambo wevanhu wekuwanana. Zvino Jesu akapindura Jesu akataura zve navo nemufananidzo akati, akavaudza zvemufananidzo akati, ushe hwokudenga iwo ushe hwokudenga hunofananidzwa nomumwe mambo Chimbomirai ipapo. Vhangeri riri pano ndere ushe hwokudenga chete, ndoinopadza paJerusarema panapa. Zvasiyana neanopadza vhangeri dzekuda kufadzana kunze uku maYouTube kwavo ikoko, vaipadza vhangeri kuda kufadzana kuti tiwande. Tisati padze kuti tiwande, toda kutoti titova vashoma asi takanyorwa maseri bhuku eupenyu, kana kuti tiwande asi takanyorwa maseri bhuku echi. Hazvibatsiri kuwanda asi musina Mwari wacho. Tasapapa anarota nhasi achiti pfekai magemenzi mese imi magaya chechi makati pfekai magemenzi mese imi, achiza vanhu vemukereke make. Zvichaitika panguva inodii? Vanhu vakatendeuka kunamata Mwari wechokwadi. Vayatidza. Ushe hwokudenga hunofananidzwa nomumwe mambo Ushe wekudenga wofanana nomumwe mambo wakaitira mwanakomana wake akaitira mwanakomana mutambo wokuwanana. mutambo wokuwana. Akatuma varanda vake kunodana avo vakanga vakokerwa kumutambo wokuwanana. Wewe munoti michato, michato namadzi ndo michato kamitambe kuwana iyi ngamunoti michato. Haa, kana ukanzi wachata zvonzi wakaroorwa chaizvo. Apa hagari mumba macho nekuti akachata. Dzimba dziri kuparara dzakawanda ndedzevanhu vakachata. Unge wachata nepfambi, hauna kuchata nemukadzi, wakangonhonga, wakatarisa kunze, hauna kuona zviri muchi zviri mukati. Ndokudzungaira kune varume vanotsvaka kunaka kwechiso asi vasingazive mabasa echi. Azomumba majehovha ona kuti handaita mistake, asi mukadzi murume kuti uchibuda futi waakutya kusekwa nevanhu kunzi akaramba ane mukadzi. Apo waita muchato wachita nepfambi yekubhawa, iwe waura kuroora mbaa chibhakera chibhakera chete kuti ndirambe mukadzi, ndozonzi nevanhu kuona mimwe yaSatani ndozvainoita nodhibhadhibha. Izvozvi munhu angaitoti munhu anenge aitoti ndikudza nomweya achienda manzi zvimwe kuti yaSatani iyo. Mweya waMwari wakadzikama, hautomborina dzungu rese. Haleluya. Tiudze kuti pakamira nemusoro profita, pakanzi amira nemusoro, mweya waMwari wauya pari ndepapi? Iye vaprofita inyanobvundisira vanhu amazuva nenhemaya. Haleluya. Vamwe veziva muno maakutaura ndima kurira ngekiti muno, ndikati hakuna ndima yakaita zuva kurira nomweya. Varamaya nhasi toponeswa. Vaprofita enyu aya makava nenhemaya anenge achivhundusira vanhu, hapana chichaonekwa. Ina handimotyi, handimotyi kuti Mwari wakandizati usatya. Taurira vese vanotaura nhema. Imo muno muJerusarema tomboti kuchikoro chekuhaka chaizvo, toti munhu acho ndo haka sofamba nenhema, isa pachena tione, toziva kuti unohaka. Iise pachena tione. Kuhaka unhume hwaSatani hwakafanana nanodziva. Kana uchihaka unofanira kunamata vanenge muchena. Ndokukati asati tatanga kuparidzira vhangeri yega. Tochifamba nemusozvakasvika pane point. Haleluya. Amen. Ukangoona uchihaka ita uri nhume yasatani, tendoka. Zvakanyorwa mumagwaro imomo, wese anobvunza kumasvikiro, vanodzura nevanouka nevanohaka, vana vasatani. Amen. Iye zvino mweya yenyu idzikame muno. Rirai zvakanaka. Haleluya. Amen. Rirai zvakanaka, musati mune mweya muchena. Hatidi mweya nokutenderera soti mhaya chechi yese so. Wai tototadza kufamba tichipedza vhangeri raMwari, munhu achitendera imba yese anhu emweya. Ndovhunutsa vanhu. Mweya ingadzika mwake. Ndokupaza chokwadi, hatidi kurikruta nhema kuno. Mweya kana uchinzi wauya pamunhu, haukiresherwe munhu. Kana wapinda mawe, kana wakudzungudza, wakudzungudza, dzungudza uri ipapo. Tikangoona wakufamba uchitenderera kwese uchienda kurapa shavi, ngaridzingwe shavi iro rende. Ndinopasa vhangeri yeshamwari. Vana amai vanorira nomweya wese, mugadzise ipapo. Kana zvauya chakupa nechekuda tendera chechiiso so, unoziva kuti hauchisiri mweya uda kufamba, mira. Unofamba nemweya wamwari chaiwo chaiwo. Asi madhimoni muno inopera kupara chechi yedu ito. Unosvika mabviso achifamba kuipesi. Haleluya, Jerusarema. Toda vaprofita echikadzaya chaiwo chaiwo. Vaprofita ana baba chaiwo chaiwo. Kwete vaprofita Bhaari. Fungaira chechi yese kuna nomweya. Mweya mweya unokondorwa nemuridzi wawo. Dai mweya wangu asingakondorereka, Isaya akati akafamba namabviso achienda kumba kwaEzekieri, handizvo? Ndizekeri. Isaya akati akatofamba namabviso achienda, achienda pasi nemusoro so, achienda achienda mutemo wakati akuzotipudza kuti wakutofa. Akati akaenda namabvi achifamba so, achikududuka achienda pasi achipinda. Nosvikoedha madziro kuti azive kuti mweya mutsvene asvika. Ishe asvika, takaenda kuedha dhoo achikuduka. Mweya mutsvene waMwari wakadzikama, hauna dzungu. Mweya mutsvene waMwari unozvininipisa. Mweya mutsvene waMwari kana wapinda mauri unokutyora nokudzikamisa. Mweya mutsvene waMwari haukuitise zvise zvese. Mweya mutsvene waMwari haukukontrorei, asi unoukontrora nekuti uri pauri. Kana wapinda mauri unokwanisa kufamba kuenda kumba kwaamai wenyu, yotosvika kuti amai wenyu, mutsvene waMwari wati zvakati nezvakati nezvakati zvakati, yotodzokera. Iyenye yatiri kuona muchikwiza kutuka musimba uri. Ndaona madakukwezva unonyengeterwa, nyeredzi yobva kudenga yorwa pauri. Kati magetsi omatora Mwari anopinda mauri ega. Ukangoona mweya kuedha miti nepasi nemusoro chauya, nekuti chine simba uchisatanika chinotipa wacho chobvisa waMwari so ndomati mucharaiti muno. Ndinoziva kutoti vari kunditarisa vanhu. Kunzai ndipindurei. Ndiri pano. Ndakuziva kuti kunzai. Hazviri zva zviri kudonha kwese kwaita paya zvazviri zvamuisira pasi mabasa akakaita, saka hazvizorambi zvichiitika muno. Wanzwa pachero pazvinotanga, mweya urimwanjona Mwari uchiwandika unoklina zviri chii zviri mauri, handidika? Saka hazvizoitiki everyday, handidi? Saka iwe munongoita everyday panomauzana makumira nemusoro madhimoni wayo. Paunotanga mweya mutsvene wacho kana uchizopinda munhu, pane rugwaro rwandakaverenga rwekuti mweya mutsvene waMwari akatanga abvisa kuna profita kana oinenge wabvisa zvanga zviri maari, ukazomusiya munhu chaiye akatanga naye. Saka hazvizoitiki everyday kuti mweya mutsvene waMwari waya wangoedha pasi nemusoro kwamachechi yese, tokutokonwa kunamata muno nekuti une mweya usina nemweya. Saka pakutanga zvinokwanisa kuti zviitike kudaro nekuti une zviviwo zvaa zviri zvivi zvezve zvikaramba zvichiitika futi tozatichaura batai munhu ine nhaigovanutsana dzokanaka ayo apostoli toti vekwaliti Mwari chaiwo iye mukaramba muchizviita ana maiguru bata kuti mirai hapana hapana zvamukurira uye mukaramba muchikodora chete pasi pamucheta pasi nemusoro toda kunyisai hazvirambika zvimwe zvivi saka murume muchipomba keruti eh, ndobvunza saka murume muchipomba keruti kana mukoti pese pese matona mwari wakuti Dhimoni roya kuti munhu odonha. Unozoda mwari odonha, dhimoni rodonha. Zvine nguva yekuti mweya mwana unogochikura mauri. Pane nguva inozosvika kutoti ndimi dzoona dzatogotaura. Profita utongosunga utongotaura shoko raMwari rabva kuna Mwari. Kana kutaura ndimi imwe chete. Obva apa utakerekesa. Takwaka chokwadi paJerusarema. Amen. Ari apa achari. Amen. Wosara netimu yenyu iyi muchiratidza gwara. Akatuma varanda vake kundodana avo. Akatuma varanda vake. Akatuma varanda vake. Akatuma varanda vake. Kundodana avo. Kundodaidza. Ndovhangeri yatiri panyika inoi totiwa panyika naJehovha tonzi endai munoparidza vhangeri munoudza vanhu vari panyika kuti zvanzi naJehovha Mwari uyai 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 mutendeuke nokuti ushe kudenga hwaswedera vanoramba kwachiwenga kwaapostol chiwenga anobva ataura achiti hanzi hatipone sokuita zvakanaka hanzi asine nyasha nyasha dzinoitirwa kuita zvakanaka imbavha kuti eh, iri kubira vanhu vaiti mari mari yenhange mari yeofani apostol chiwenga imbavha yena asi munhu wamwari we achidya nabhaloi chinyepa akuratidza kuti munhu wamwari ari kubira vanhu mari ka Mutarise pakutanga paitanga kuparidza Chiwenga aitanga kuparidza murume uya anga ane nzara imwe isingaiti aipfeka chimwe chimwe chisheti chepingi so nechitrauzi chimwe chakadaro daro mazuva akatanga kuparidza asati ane chechi aiparidza pagomba pano iko zvino achagone kana kusvinura so zvimatama so zvazvimba nebvuma rechechi meso kwakavharika kudai so obva ati kana apedza kuparidza apostol chiwenga obva ati nevhangeri yamanzwa iyo yawakabata uchitenda shoko randakuparidzirai nekuti rakukomborerai ndizvo here zvikataurwa nevatei achiprofita nhema paindaneti Dai isusu taida kuprofita zvatoposta paindaneti paya paya vakadai vanhu vese kusisina vachiuya panapa vanhu vavo vese vangadai vakuya kuno asi mwari vanotipa zvakavanzika zvenyika hatinei nazvo kuzvishambadzira kuvanhu hatinei nazvo hatisi kutsvaka vanhu sterek asi vhangeri yamwari kuti ite sei ifambe iko zvino apostol chiwenga akupfeka suru dzinodhura inongori ma 20000 40000 toda 10000 tozoita mutambo wakati vada 10000 dollars kwete mabhondi ochina swaki vanhu vakadzungaira vechechi yake isu akaenda mudumba ina kunokanda mari so apostol chiwengana napapa vaya vaya havana kumbosiyana nokuti ana papa vatori nani vari pachena vanoti mari tinotora iye anoti mari haatora asi anotora ofaringi asi ari kutora mari yachena nayoyo hautangi kupfeka siri inodhura pakutanga kubvisa offering toziva kuti wakutoba toti mari yakubviswa panapa moona ndakafamba nemota inotyisa panze apo kamumbovhuri kuti muone kuti mari ndaiba uyu ari apostori vana papa vatori nani nevekwamagaya vana magaya nana magaya ndovavaya pana apostol chiwenga because apostol chiwenga imbavha yakawanda kaya ava vari pachena tiri mbavha zvedu mari tinotora tichivhura mabhizinesi nemari vana vasatani takati vaparidza vhangeri panyika inoyi asi vanhu vakaramba vhangeri iyoyo takati vatiparidze vhangeri panyika inoyi asi vanhu vanoramba vhangeri iyoyi vakuteera ngano ndozvavanovinga chete izvozvo. Asi nhasi uno chokwadi chiri pavatendi ndechekuti takapuhwa simba pamusoro penyika ino. Takatumirwa badzi kumakwai evana veimba yaIsraeri, vachapadzira vhangeri ichavaponesa. Mhanya. Ko namba. Akatumazve vamwe varanda akati. Akabva atuma vamwe zve vaparidzi akati. Udzai vakakokerwa muti. Endai kuna vanhu vakakokerwa ava muvati. Tarirai. Tarirai. Ndagadzira chisvusvuro changu. Vakomana pagadzirwa chisvusvuro apa vakomana. Mombe dzangu nezvakakora zvangu zvabaiwa. Ndatotora mombe dzangu dzabaiwa. Zvinhu zvose zvagadzirwa. Zvose zvavapo. Uyai kumutambo wokuwana. Uyai vakomana vakomana. Asi havana kurangarira. Toenda panyika totinzwai zvakataurwa naIshe Jesu Kristu. Jesu Kristu akataura shoko raMwari rake rokuti varume ndakuenda kunokuvakira dzimba zhinji dzokugara nekuti kumba baba vangu dziriko. Ndakuenda asi tingovaudzai shoko rokuti tendeukai nekuti ushe wekudenga hwadii hwaswedera. Vanhu vaite zvakanaka chete vaponeswe. Vanoramba vanoteera mharidzo yekuti dai vapfuma. Havapuwe mharidzo yechokwadi. Asi panapa pamapostori ese vanozviti mapostori, iyo ndo postori ndara chokwadi inoyi. Munoona kuzviona nhasi asi muchazviona mangwana. Postori ino ino inotaura chokwadi. Kupfuura mapostori ese enhema akapfeka nguo chena aya, mamwe acho ndeenhema. Akawanda ndeenhema kunze ikoko, imbavha dziya dziya. Vaidura tii. Kufira tii chaiyo chaiyo. Vachiisa mapoison pachechi. Pachechi enhema, vachirowana pachechi achirasika. Chigaro chepanapa chaanifani. Kudaira kunge Lucifer nguva yake asati adzingwa kudenga, ainzi Lucifer. Kudaira kunge chii? Kudaira kunge Satan. Satan ranga rari kutukwa kai. Vanhu vari kukuzwa ainzi ani? Ainzi Tikaona namai vakaita sana vachingura kana 5 6 vane simba rekuti vanoimba zvinovharira muchechi ka Vasinganonoki muchechi. Ivo vanozokanganisa chinhu vana amai vavo. Chingwa chechi paanoda. Yes. Chete. Ndo mhosva yavo iyoyo. Uya chechi paanozwa kuda zvavo so baba vanotange ndiwo amai. Baba vanotange ndiwo kuno. Amen. Mandotsamwa iwo kana ndakutofamba neshoko. Hazvina kunaka. Yes. Andizvo amai vangu. Musazoti masvika kumba kumoto amachinanga imuparidza. Vati mubve pachinhu ichocho. Muwane kumusoro kudenga muende mese nababa zvakadii? Because baba vanosvika panapa votovhura chechi imozoya nguva yamunoda. Vakatsamwa. Vanoda mhuri yavo ende kuchechi anozvere baba. Vanoda mhuri yavo ende kuchechi nechi. Nekuti shoko rababa rinoti munogona kungoponeswa noda kwokutenda kwemurume wenyu. Kana mukaverenga magwaro zvakanaka kuita zvakanaka kwemurume uyu, unogona kuzokuponesai nemiwo kana maramba muri pakutenda. Amen. Handizvo zvakatenda. Eh rugwaro rwairi zvirimo magwaro. Tinofa paze padzina chii? Chokwadi sechii? Sechokwadi tichifamba tichienda kuti amai ava tovada pachechi vanoimba. Vaimbire Mwari zvakanaka vachisvika pana pachechi nenguva vosimbisa vamwe mwana amai vhangeri baba youya. Nekuti vamwe vana amai vatiri kuona vagara pana apa vatanga vakatotsamwa. Sure twainge pana. Era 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 munhu akati kuindiswa neshavi rekukwindimara so. Baba Mwari waakana. Sada zvekunamata satani akagara vakati satani angobva so munhu akanzi enda kuchechi angopinda muchechi zvanga satani ndauya ita zvako zvazvo obvonzi chidairawo hadairi anenge achipa munhu iye pamakuhwa inumber one vanhu vasi kugarisika kumaraini uku nenyaya vanhu vana muchechi vakakwindi mari vadai so kunze uko iredio two havanyarari kunze uku vana vasatani ndizvowo kuna ana baba kuna mwana baba vangu aimboya muno ndi baba chaivo chaivo here vava rinakati kwindiruma dzekuita zvari kunokombera maoko baba anogona kuti takwana musha mhaimusha kuzimbabwe vake baba vakadesa toti pamwe mudzimai wacho vanenge vakatopfimbirwa woziva kuti tuzu muchechi so mwari haadi varume akapusa denga hariendwe nevanhu vakapusa asi vanhu vakachenjera vana amai vakachenjera kwete vana amai vane mweya nambuya kurindini vanongoti tuzu vapinda muchechi kunze uko ane makuwo imba yaagoni kuimba daira haagoni kudaira yake anofanira kuti yapera ndaenda kumba tange kumba kwachasika kuziva Tanga uri muprison taiti uri kumhanya kubva prison waoneka kumba kwako. Manje wabva hako kumba kwako nhasi. Unodzokera ko futi kunorwa nemurume wako here. Manya munyore ndikani ndanyanyisa kutaurisa. Five number yoti. Yobva yati chii? Asi havana kurangarira. Havana kana kurangarira. Vakaenda. Munoramba vhangeri yaMwari hamuirangariri. Mumwe kunotengesa kwake. Inzwa, alright. Kuti vene vamudhumela vamunyori vazori gwaro rwaMwari. Asi havana kurangarira. Hamusitomborangarira. Vakaenda. Munotoenda. Mumwe kumunda kwake. Mumwe unosakura. Mumwe kunotengesa kwake. Mumwe unotengesa zvake vhangeri chiparidzwa. Vamwe vakabata varanda vake. Vamwe ndokutobata zvakaipa. Vaikutovauraya. Vakavauraya. Vakabva vatovauraya. Vhangeri riri kuparidzwa. Vamwe voenda kumabasa kunotengesa. Vana mujoma ivavo. Vhangeri ichirohwa mujoma nayo firiji mbepeni. Vhangeri riri kurohwa customer yapinda vari pachechi. Vakabata foni. Asika nyambo. Ndomwa ndakana ndimbaidza acho pafoni kwakurasika iwe. Zika. Amen. Vhangeri riri kurohwa nako kumbekweni nako. Nayo firiji ndosanda sokutuka nayo. Unoendepi? Kubasa. Ah, asi vhangeri riri kurohwa kuti vene unyori vavo vanzwisise kuti vanzi kudii vakaiginowa shoko vamwe vakaenda kunosakura kuminda dzavo vamwe kutonotengesa Asi havana kurangarira. Havana kurangarira. Vakaenda. Vakaenda. Mumwe kumunda wake. Mumwe kumunda wake. Mumwe kukutengesa kwake. Mumwe akaenda kunotengesa zvinhu zvake. Vamwe ndokubata. Amai vavo. Asi havana kana mota yakatenga kana. Dzara dzega dzega zo. Wotowapedza kutengesa unoona kuti musiwa hauna kana chawatengerwa kana one. Haleluya. Amen. Ukatenga kuti tenda nenda kuimba yaMwari. Mutumeni wemunyori zvikanzi asi vakaita sei? Havana kurangarira. Havana kana kurangarira. Vakaenda. Vakabva vaenda. Mumwe kumunda wake. Vamwe vaenda kuminda yavo. Mumwe kukutengesa kwake. Vamwe kunotengesa kwavo. Vamwe vakabata varanda vake. Izvo zvimotenda mwana vari mabasa muno ndokuminda ikoko. Eh. Izvezvi vazoenda wakadzingwa muchechi naMwari. Pangwana akati ndimwari akudzinga. Because wakaona chiona basa uchaisa Sunday ka. Harisi basa iroro. Basa iroro hakuna Satan. Sauya pana pa kuti Mwari anoitira zvakanaka. Unonyepa. Mwari akuita zvakanaka kuti ubude muchechi. Akuita zvakanaka kuti uende Monday to Friday na Monday Saturday. Saka waoneka pachi? Haleluya, Mwari azoitira zvakanaka ndakawana basa. Basa rekuti hauna vati. Haleluya apostle. Yes. Basa rekuti hauna mati kuti Mwari akandipa basa. Basa rekuti hauende kuchechi. Wobva wati Mwari akandiropafadza. Hauna kuropafadzwa iwe wakadzingwa pachechi naMwari iwe. Uri mutsvairo wakatsvairwa iwe. Nekuti Mwari chaivo chaivo vanoda kunamatwa. Havapenge Jehovha paakati unganai muchisimbisana. Unganai muchinamata muchisimbisana. Iwe wobva watoona basa roshanda sasa wobva wati amwe. Mwari vakandipa basa risingaite. Ende uone kurwadza kwazvo ofunoipa pakati pewiki. Right. Haufungi wega kuti wakadzingwa muchechi iwe. Why usingafungi kuti wakadzingwa? Tendeukai pachinhu ichocho. Amen. Ukangoona waona basa rokushandisa musosanda harisi basa. Rirambe amai vako. Sezvakaita amai ava. Mwari ngavape basa chero asina tendeuka. Matozoriwana ka? Oh, gombera Jesu maoko. Amen. Gomberai handakuona ndatombera maoko tose. Zvaitwa vamwe so tifare nazvo. Woye ndichidaro kuna amai ava. Amai akataura kuti ndakanga ndine basa ndaishanda asi aishanda musi weSande ndakarisiya. Amen. Imhombere Jesu kuti maoko kwenyu. Amen. Amai akataura kuti basa rokushanda Sunday handiride. Lo mama uthi andifuni umsebenzi lo ndizosebenzayo ngoSunday ndifuna ungonza. Then God give her a work. Now she's here. Amen. Hallelujah. Amen. Mwari akavapa basa nekuti vakataura kuti Sunday handidi. Saka haunyari here kutoshama muromo wako uchiti ndakaropafadzwa usina muchechi. Handambokubvunzai pana tapaidza chokwadi. Amen. Musazopupura nhema panapa tatotenda Mwari. Zvanana zvakazofamba basa ndakawana mari. Ah, iwe gara pasi wakadzingwa muchechi naSatani. Amen. Dai wakopiwa naMwari, Mwari vaikupa rekuti ndingorichi. Saka makwana hamuchandisa nhenyu. Oh, Monday to Friday. Amen. Zvamunoda mai Mwari ngavakuitirei. Hey. Ndinoimba kuti hamuchisiri chimbwanani. Saka chokuti asina kutendoka chii. Ndazvokwenza kuti mutendeko chii. Hey, chii? Basa makatosiya mukati handidi rakadaro. Ndoda kundiwa nenguva yekunamata. Iyo nguva yekunamata yasvika. Nguva yekutendoka makaisa musoro pasi. Vandohwanda. Kuhwanda pasina kana muti. Kuhwanda. Airapo tinokuti vana vakadanwa vese naMwari tivatore. Amen. Hazvaifanira kuti tisiye vanhu vakadanwa naMwari mukereke. Vanhu vakadidzwa naMwari ndivo vatiri kuda tiende navo kuparadise. Amen. Airapo tovapadzira shoko raMwari toenda navo kuchii? Paradise. Patisinei navo tonoona kuti auyu uyo atendoka iprogram. Kwete vamwe vakanyarara. Vanokodzera kunamata Mwari. Ora mai edu ndinoda. 7 up. Eh. Zvino mambo wakatsamwa, Mambo akabva atsamwa. akatuma hondo dzake, Zvino Mwari vachazotsamwa Akaparadza wobva vaya. watuma hondo wobva vaparadza vanhu vaya vasingadi kunamata Mwari. akavauraya, Vakauraya vaprofita. akapisa guta ravo. Vachabva vauraya vachabva vaparadza nyika iyoyi. Zvino akati kumuranda wake, Vachabva kumuranda vaudza varanda wake, vake ava. vagadzirwa, Vakomana chidzai mutambo kwana asi vagadzirwa vakanga zvinhu. vakokerwa, kufanirwa. Takakokera nevanhu vamwe vasina kufanira izvozvo. Endai kumaradzano dzenzira. Mambo wose Tumeni papo, tumeni papo. naizvozvo, Naizvozvo. endai kumaradzano dzenzira, Endai kumaradzano dzenzira. mukokere kumutambo Ah, hama chikuru. wose Handei pamaradzano dzenzira. Tonokokera vanhu vari panyika zvidhakwa nemhombwe naAroni nen'anga. Toti akomana handei kumutambo. Varanda ivava vakabudira kunzira. Takabva taenda kunzira. Vakaunganidzira vose vavakawana. Takaparidzira vhangeri pana Vakaipa navakanaka. Takabva tatora vakaipa navakanaka. Imba yokuwana ikazara. Ah, takataparidza vhangeri vakanaka nevakaipa vakauya imba yamwari inobva yazara. Takuda tichidya zvikanzi kudii? Zvino mambo wakati achipinda kuzoona agere pakudya. Tatodya kachikafu chakudyiwa mambo vakupinda kuti tizoona kuti vakomana pane dzimwe fesi dzinoda kudya chikafu munowo asi hadzina kukodzera sei mira wakadaro. Amen. Taunganidza vanhu vaungana vekunyika taunganidza panzvimbo imwe chete ndo vaya vanoti vakatendeuka kudhara vasiri vepano muchavaona pakupedzisira. Pakupedzisa muchadii? Vakanaka nevakaipa vakabva vasanganisa panzvimbo imwe chete. Saka ndova yekuti vamwe vamwe makatotendeuka kare asi hamusi pano imi. Makatendeuka kare vamwe vacho asi hamusi vadyi venhaka. Makatotendeuka henyu asi hamusi vadyi venhaka vamwe vacho. Amen. Nhaka ine yakagadzirirwa, zvino mutambo wagadzirwa, zvino tebho yatsvukira, machira awaridzwa, mikombe yazarurwa, chikafu chakubuditswa. Zvikanzi kudii? Mambo aita sei? Akaona munhu usina kupfeka nguo. Mira, takapa mutambo pana mambo. Mambo Zvino akaita mambo akati achipinda kuzoona agere Mambo pakudya. akati zvino ndakuchipinda muvanhu vangu, ndakuchinodya mufundisi. Vamwe vaita sei? Nobva apinda. Akaona munhu usina kupfeka nguo yemutambo yokwana. Kwewo hauna gemenzi kai vamwe usakagara pakudya asi hauna gemenzi. Ari apostori. Amen. Nguva yekuti idya ko uye haana gemenzi sei? Ndimambo adi ndimwari. Mwari vapinda. Nguva yangu yekuti ndichitonga yaita sei? Yakwana. Ndichidya nevanhu vangu, tapinda muimba yekuwana. Zvino ndopinda mukati memba iyi, ndiri kuona kuti vamwe vese vakapfeka nguo chena, asi pane rimwe riri kuti nguo chena inomakisa. Rapinda sei? Rapinda sei zimbwanana iri? Nekuti ziguru mutumeni unyori ndokufamba ipapo. Zvino mambo akati achipinda kuzoona agere Mwari pakudya. vachati vakupinda, vopinda panyika. Akaona munhu usina kupfeka nguo Achabva asvika aona munhu haana kupfeka gemenzi. Akati kwaari, Obva abvunza munhu asina kupfeka gemenzi. Shamwari, Nei ushamwari? wapinda pano seiko Mapinda sei? usine nguo yomutambo wokuwana? Utirei mavo. Tirei mavo. Vava chinguru. Mapinda sei? Mapinda sei? Vakapfeka hembe yakadai sei? Amen. Mapinda sei? Vana amai mapinda sei? Amen. Mukoma mukoma mapinda sei? Because maane mwedzi yakawanda muchishandika. Hamutengi gemenzi. Mapinda sei muno? Eh, hazviri hakuna hamutauri mushaiwa. One thing chekuti musonerwe mahara. Hamutauri kuti mushaiwa. Mapinda sei? Pamutambo wokuwana. Mapinda sei? Ndobvunzwa. Vhangeri yangu yanhasi iri kuti wapinda sei muno? Wapinda sei pamutambo wokuwana? Iwe usiriwe pano. Pakuda vachiti vakanyorwa mazita pabhuku yeupenyu. Saka wapinda sei? Mapinda sei musina chepauro? Ari. Asi mwari. Imina munye wenyu moto. Haleluya. Amen. Mapinda sei? Ndo mubvunzo wangu. Mubvunzo wangu unoti wapinda sei? Wapinda here shereni? Wapinda here vamashindi? Wapinda here? Mapinda sei? Imi musasunga kana bhandi chairo. Munyori mapinda sei? Apa vakomana vesimba. Muri mbavha here? Mapinda sei musina kukwanira? Nyika vamwe vane nhau manje yataurwa pai pamufananidzo, vanhu vanenge vaungana, marudzi ese achabva adedzwa paya pakanzi torai vakanaka nevakaipa. Ndo panenge takuita pakunotongwa paya pekuti munhu wese akafa muna Jesu neasinafira muna Jesu vese vachamutswa, vobva vaenda chaMwari. Vanhu vakunotongwa zvokusho kudenga. Iwe ungapinda sei? Kunopinda badzi avo vakanyorwa masabhuku echi vanyorwa. Akati kwaari, "Shamwari, "Wewe shamwari, wapinda pano sei wapinda panapa sei usina nguo yemutambo wekuwana?" Usina kana nguo iwe, usina nguo yemutambo wekuwana, wapinda sei usina gemenzi panapa iwe?" Akanyarara. Haana kupindura mina kwaMwari wake. Zvino mambo akati kuvaranda, Zvino mambo unobva audza varanda, "Mumusungei makumbo "Batai munhu iye, namaoko, batai vanhu ivavo, mukandire vasunge makumbo namaoko, uende navo kunze kweguta, rima, kune rima apo pachava risingaite. nekuchema Apo ndo pachava nokuchema nokugeda-geda kwameno." Nokugeda-geda kwemeno." Ndiveni unyori komana kwana nakisa mariri. Mwari, ndiurayirei mariri, handidi kuzotangirwa nevaya vabva kunyika vaya. Mambo, ndiratidza zvokudenga zvakavanzika. Amen. Kutibatsira Mwari pakadaro. Amen. Zvino mambo akati kuvaranda, Mambo akati kuvaranda, "Mumusungei "Batai munhu uyu makumbo namaoko, musungei makumbo namaoko, rima, mukanda kunze kwerima, apo pachava nokugeda-geda ipapo nekuchema pachava nokugeda-geda nokuchema." kwameno. Kuguma kwenyika kwaitaurwa, pachava nokuchema nokugedageda kwemeno. Nokuti vazhinji vakadanwa, Kuno nguo uko, vakomana, kune nguo dzinotoendwa nadzo wakadii, wakatopfeka manya. Nokuti vazhinji vakadanwa, Vazhinji vakadedzwa. Makanaka Baba, makanaka, makanaka Baba, makanaka, makanaka, makanaka Baba, ikoko, ikoko Baba, ikoko, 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 ikoko Baba. Ikoko, ikoko Baba. Ikoko, ikoko. Ikoko, ikoko Baba. Baba, yomwe ya, yomwe ya, yomwe ya, yomwe ya Baba. Yomwe ya, yomwe Baba, yomwe ya, yomwe ya, yomwe ya, yomwe ya Baba. Yomwe ya, yomwe ya Baba, yomwe ya, yomwe ya, yomwe ya, yomwe ya Baba. Makanaka, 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 makanaka Baba. Amen. Haleluya. Amen. Izvo ndozvinokana Mwari izvo. Ive zvimbo ichi Yomwe. Hatina mati zvibhudha, hatina mati zvimari zvisingazikanwi, kana kuti Jah Rastafari. Chii chinonzi Jah Rastafari? Mwana waSatani akatovigwa ari kuchechi izvi. Mwana waSatani, marasta ese anamata chitunha iwaya. Wese wese munhu wamuri kuona kuti nerasta, zivai kuti chitunha, akafa. Amen. Amen. Kunyange ari mupenyu, mutomuona achifa, muona sekuti mupenyu, but akafa kare. Nawo mukwendo munhu akafa nawo, uri kuenda kupi? Apinda sei pamutambo? Amen. Anopinda here pamutambo munhu akadai sei, Kwete. akatakura ngwanda mumusoro nemamwe maziruma ari kuita basa rekurukwa mumusoro? Amen. Apani kwakarukwa so musoro, ane zvimamhete munzeve. Iwo Mwari atorambidza kuti vakadzi vadzipfeka, asi kune munhu atopfekawo. Amen. Haleluya, haleluya. Amen. Wapinda sei? Mapinda sei? Mapinda sei munyika ino iyi yeparadhaisi? Yapindwa sei, vakomana? Nemarasta. Nemarasta nengundu dzamakapfeka iri. Samson anga asina rasta, anga ingori nebvudzi rake. Simba ramwa simba rake raibva mubvudzi. Amen. Nobva afurirwa nevakadzi, nobva afujura secret yese. Akati ashaya simba rangu robva mubvudzi. Nobva amugera mukadzi, vakadzi so. Ndo zvanomukonzeresa nyaya dzidzi. Amen. Vanotanga vana Samsoni chai chai. Ndo zviriko mazuva ano. Vana baba vari kutongwa. Kuona zvavangori kunogoda remena vanhu vari kutongwa. Amen. Ndokutaura chokwadi. Mai anofanira kuziva kuti andi baba. Mumba imomo pakuzikanwa. Kwete kurova. Ah, pane chiremera. Hatina kutorova ega. Vamwe vazinga vashandisa tsvimbo dzechechi kudhara. Kurovesa vakadzi vavo kudzimba. Hazvisi zvakadaro. Amen. Mudiki. Asi hazvina kunzi izvo vanzi mudzi mudiki. Wona zvakaita wona zvakaita kunana Dherira. Dherira yepedzera ngare rudo. Vamugera musoro. Kurapera simba. Basa raMwari parakataurerwa ipapo. Yangu mufananidzo wekuti basa raMwari roora vana vakadzi. Yes. Ndo vanoita basa raMwari. Amen. Asi moponesa chete nekubereka. Eh, kwete kwete kubereka futi nemunhu wese wese nemurume wako. Amen. Ukazofamba mangoti wese shoko raMwari rakati toposa kubereka saka uyatite mwana. Ugoona panongoti uyatite mwana shoko raMwari toposa kubereka aiwe. Hazvina mtu wakadaro. Amen. Manya ndinomuona. Toshandura magwaro edu. Yeah. Marko 10. Yeah. Kurambana kwomurume nomukadzi. Kumbopinda panhau yokurambana kwomurume nomukadzi. Vhangeri kana vaiparidze. Noti kutya kurambwa here kana kuti? Asanamboona chero ana papa vachimboiparidza vhesi vanoitiza. Amen. Inoparadza chechi yavo. Inoparidza chechi yavo. Zvino isusu isusu toti kwedu inoisimbisa kereke yani? YaMwari. Haleluya. Amen. Kurambana kwomurume nomukadzi nokuti makare kare vainyorerwa rugwaro kana usingadi mukadzi mungade kuti unokwana amai mungada musina varume imi nesoteerera kwenyu kwese uku kwamunoita uku mungada musina varume mungada mukarambwa kudzara Manje dzakanyorwa kare. vakauya. Haleluya. Amen. Mwari akuite zvakanaka. Makaitirwa nyasha naMwari. Kurambana kwomurume mukadzi zvirimo mumagwaro. Kare manyorwa tsamba kuti mukadzi uyu haateereri, handichamude, ngaaende kumba kwavo. Tsamba yotonyorwa yotosainwa daiso amai votoenda, baba votora kamwe kasikana, vatosara amai. Ndozvaitwa kudhara nguva yaMozisi. Baba ndizvonyora. Wanamba. Zvino vakasimukapo Vakabva ipapo akasvika munyika yeJudha akaenda munyika yeJudha nemhiri kwaJorodhani kumhiri kwaJorodhani. Vakamubvunza. Pari kamubvunza vachiti vachimuidza vachiti vaida kutomuedza kuti vane kumubata. Murume wakatenderwa kurasha mukadzi wake here? Zvinotenderwa here kuti murume asiye mukadzi wake? Akapindura akati kwavari, Jesu akati kwavari, Mosesi wakakurayireyiko? Mozisi akakuudzai kuti kudii? Vakati, Mosesi wakatendera murume kunyora rugwaro Chimbomira pana Mozisi nokumuramba ipapo. nokumurasha. Ani Mozisi ati Jesu atoverenga magwaro. Aiziva kuti kuna Mozisi zvakatodii? 15 years vachaita vakadzi kuti ndarota. Hope dzipiko? Hope dzinongorotwa zvekungoroora chete. Avaroti zveumambo hwaMwari, vanotokiridza so nemweya. Handizivi kuti mweya iyi mweya wakabva kunani, kuti mweya kunenge hakuna mweya unobva padare rakadaro. Hatizivi dare remweya wekwaMarangi. Mweya wekwaMarangi hatiuzive. Mweya wekwaMarangi mufundisi hatiuzivi. Mweya wekwaMarangi hatiuzivi ana amai. Saka utoramba toenda ikoko kwaMarangi kuti ndakazobatsirwa. Batsirweko nemunhu akadai. Watorera nomweya mutsvene vachitaura kuti hanzi sendi hanzi chii akatumwa sendi Noa tsemura makomba akatumwa. Haana kutumwa iye uya uya. Haana kutumwa. Haana kutumwa. Eh. Hakuna munhu akatumwa anopesana neshoko raMwari. Ndozvakataurwa nemweya waMwari. Magwaro haada, magwaro zvakataura wani. Kana uchizviti uri muprofita ukangoti magwaro aya akangoipa, vanzi wapesana, hausi mweya, hausi muprofita wen'anga. Saka ndo zvakaitwa kwaMarangi, kwaMarangi kuya kuya. Satani ndiye akatuma mutumwa kwaMarangi, akatumwa kubva kuna Satani kwete kuna Mwari. Ndobva aveka chechi inorora vakadzi 100. Saka kutumwa kuri pakawanda, munhu agona kutumwa asi atumwa naSatani. Ndozvakaitiwa mukomana kwaMarangi weyo. Kana akatofa mukuru wavo izvi zvari kukangwa naMwari, nekuti akasiya agadzira nzira yaSatani. Twese tiri kuberekwa, twese tiri kungoziva kuti kune barika chete. Kangozvarwa kuwa Marangi azati kune mwana, kunobva kuti wabarika. Ndosaka Jehovha akati kana ndikatsamwa ndinouraya nevana vadika kusvika kurudzi rwechina, ndinouraya vese. Ndodaisa kuti ndikaseka kamaranga aka, kamwana kamaranga adika aka kanosara kachingoti zvaranai muwande, kanosara kachingoti ngatite akadzi 10, saka chechi yemadzibaba edu, saka ndichauraya vese. Mwari anobva auraya nemadzibaba acho ese. Saka kwaMarangi hakuna chechi, ichechi yepfambi. Vanorepa vanhu ivo vaya vaya vanobata chibharo vana ne 12 years, anenge atorohwa nemudhara ane 50 years, iye achitobvuma wekudzungaira kuzvarwa zibaba rakadaro. Baba, baba ane ndebvu dzakachena kudai, hamunyari here kuti mukadzi wangu kumwana womwana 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 wako? Baba ane ndebvu chaiche dzakachena, hamunyari here kuti mukadzi wangu kumwana womwana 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 wako, kuti mukadzi? Hakuna zvakadai. Ah. Jehovha ndevaita nyasha, chokwadi chobva kusvika kwaMarangi. Amen. Ndo yakataura kunzi hanzi vakabata vanga vatova kupadza shoko raMwari vakavauraya. Zvamuri kuita izvi Mwari haazvide, vanotokurovai. Asi zviri nani kuti vatore basa raMwari, nekuti ichokwadi mukadzi umwe chine murume muchi manya pakuramana. 5 number. Jesu akati kwavari, Makanyorerwa murayiro wekuti muramba nevakadzi venyu wekuti mune mwoyo yakaipa imini. Asi kubva pakutanga kwokusikwa, Kubva pakutanga Mwari vachisika nyika, vakaitwa murume nomukadzi. Kwakaitwa murume nemukadzi. Hapana vatatu kana vana kana four. Haleluya. Amen. Ndosa muchiona muzukuru wedu uya pakosi akabuda munomu, inhume yasatani iyoyo. Amen. Muzukuru wenyu, mufundisi, muzukuru wenyu, muzukuru wangu uya pakosi, mwana watete edu, inotori nhume yasatani kuti anebarika. Hey, kumushamisa ichitaura hama dzangu zoba kuzochokwadi vanozaa kushamisika itaura kuti nhume yasatani. Ndikaindisokorodza pakosi, muzukuru wangu, mwana watete wangu, itori nhume yasatani kuti anebarika. Amen. Inhume yasatani, ari kupomba every day. Mukadzi wake ariko kumusha kuuko, asi anogara nekamwe kunoku kaanoti kamukadzi kake. Inhume yasatani. Amen. Ari pakutendoka pachinhu ichocho, wakatanga kuroora ndemukadzi wako. Izvi zvawakazotora izvi, ungava uine shoko rakaita sei, uchiparidza sei, uchiimba sei, ugoti paunoimba vanhu vakaona kuti Joshua vatumwa vadzika, kana uchingori nebarika, ungori mwana wasatani. Amen. Zukuru danoimba, anoparidza, asi nhume yasatani. Amen. Mwari vakambotaura pamusoro pake kuti murume wedai atendeuka paJerusarema anamata, aizogona kuzoitirwa nyasha, asi rakaoma mwoyo. Handiteeri chechi dzinonamatwa namasekuru. Ndakakurira muchipostori kudhara kainini, saka ndinoziva chipostori sterek. Saka tobva taona kutoti kwacho kuri kuendwa ka, kana kwaMugodhi vachitendera barika ka, vari kumukanganisa. Ndinoziva kuti kwaMugodhi hakuna barika, ndokwaanoti takakurira ikoko. Muzukuru wangu inhume yasatani, anobva kutendeuka pachinhu ichocho. Amen. Amen. Kana sekuru wako ane barika, vaudze kuti muri nhume yasatani. Kana baba vako ane barika, inhume yasatani. Kana baba vako ane barika, inotori nhume yasatani iyo. Unobva kuwaparidzira kuti asi kudara hazviiti, hazvidi chero mukanamata sei. Paridzirai hama dzenyu dzitendeuka. Angu madzikoma haana barika, havana. Vakazoti vakariita chechi kuitaura everyday yacho, mukoma kupfeka kemedza, asi muri rumeyani. Saka vakosi anofanira kuti azwe chokwadi. Ndakambomuudza. Uri nhume yaSatani, tendeuka. Hauna munamato wako waunosvika iwe. Unotopindura naSatani kwete naMwari. Mwari ndikomberedze zvakanaka ndidii. Apa uri mukadzi kuno. Uri mukadzi kuno. Uri mwana waSatani, maya tizi. Nai namba. Eh. Zvino izvo Mwari zvaasonganisa. Mwari zvaatora murume nemudzimai akavasanganisa. Munhu ngaarege kuzviparadzanisa. Chiregai kuzozviparadzanisa. Zvino tenamba. Eh. Zvino mumba vadzidzi vakamubvunzazve pamusoro paizvozvo. Eh. Akati kwavari, eh. Ani naani unorasha mukadzi wake akawana mumwe unoita upombwe kwaari. Uye kana iye mukadzi akarasha murume wake akawanikwa nemumwe unofeva. Right. Ine imwe vhesi ayo irimo mukati yekuzoti Jesu akutaura kurambana kwechi kwemurume nemukadzi futi apa aipindura ka ana yake Jesu akazotaura yokuti mukadzi haarambirwe kuroya anongorambirwa Kwanzi kana aita chii? Saka regai ndikududzire mavhesi atataura panapa. Kuti mutsvaga vachikura izvi. Ngavachikura vatsvaga ndichitaura. Kadiki diki so. Regai ndidudzire ipapo. Munoona kumhanya chaizvo tiroorwe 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 tiroorwe. Mutori nhume dzasatani ipo pai. Haleluya. Amen. Mukadzi akasiya nomumwe murume nechivi choupombwe haafaniri kuroorwa mukadzi iye. Amen. Haafaniri kuroorwa nomumwe murume. Iri mavhesi acho. Arero ana amai. Amen. Mukadzi akasiyiwa nemurume haatenderwi kuroorwa. Nomwe murume. Murume anoroora mukadzi iyeye ari kupomba naye. Vhesi iyo iripo. Ndosaka ndichizoona kuti dzimba idzo hadzigarisike, wakatora bhinya rakasiyiwa nerimwe bhinya. Shuka matsama. Asi hazvibatsiri kuti rekubatsira chokwadi. Chironga tsama. Ndokwakuziva chokwadi ini. Ehe. Hazvibatsiri tiri kuti vanenge vanenge ticheberana. Ndinorudzira vhesi iyo yekuti mukadzi akarambwa nomumwe murume, murume anomuroora anopomba naye. Especially kana arambirwa nyaya yekuti apfeva. Murume anotongerwa kunzi kupomba naye. Anofanirwa kuroorwa anonzi it's a must. Anofanirwa kuroorwa. Mukadzi akafirwa. Zviri mumagwaro. Amuna here kutongozisa rugwaro parwataura apo nyori. Pekuti Taura chinhu zvakanaka. Korati muchinosiya dzimba dzenyu muchiramba varume muchida tororwa futi mofunga kuti pazvinhu zvakanaka kusiya imba yako. Mofunga zvinhu zvakanaka so kuti ah iko zvino chero ndikaenda ndororwa nemumwe shavi richipfambira kugara. Amen. Amen. Iko zvino varume ringosaruda nekunzewo kwakazara varume. Kana ukatama ndorohwa nemumusana enda ichi. Sane mari futi. Yona mari keyo. Ndorohwa nane chi. Nane bag. Uri nhume yaSatani. Nokuti vane bhegi vacho pakutongwa machapta yanovhurwa. Wakambosiyiwa sei? Nechechoupombwe amai ari kuroora iye ari kupomba nena haana kuroora. Vakadzi vakafirwa vanonzi chirikadzi diki ngadziroorwe kuti upombwe huite ushoma. Amen. Nine number. Eh. Eh, Mateo 19. Eh. Nine number mukati. Ndinoti kwamuri. Ndinoti kwamuri. Ani naani unorasha mukadzi wake. Ani naani anoramba mudzimai wake. Asi nemhaka yeupombwe. Asina mhosva yeupombwe. Akawana mumwe. Akaroora mumwe mukadzi. Unoita upombwe. Ari kupomba nemukadzi. Ndounowana wakarashwa. Anowana mukadzi arashwa. Unoita upombwe. Anoita, wa, mudhumeni wanozouya papa, mudhumeni futi papa panai. Ndinoti kwamuri, ani nani unorasha mukadzi wake. Alright, apa abusati bataura kuporasha yeupombwe andidika. Bataura ani nani ani nani anokuramba mukadzi wake. Asi nemhaka yeupombwe. Pasina nhau yekuti avarambana neupombwe. Akawana mumwe. Akaroora mumwe mukadzi. Anoita upombwe. Ari kupomba munhu iyeye. Ombera Jesu maoko chero makatsamwa. Amen. Ombera Jesu maoko chero makatsamwa. Famba ipapo munhu. Unowana wakarashwa. Ari kutora mukadzi akarambwa. Unoita upombwe. Ari kupomba naye. Murikupomba vakarambwa dzokerai kwarume ndoparidza chokwadi motogara imomo motogara imomo navamachingura apedzere mukomana ero wakadika kwakanagira vana amai musazvikudza kuti munobuda mukawana kabasa muda kutonga varume nomoti anzi munowanikwa me muchipomba imi garai mudzimba dzenyu vana amai vane dzimba muremekedza varume ava vakakosha varume vavavo kana mukavasiya varume ava vanokurorai kwacho muri kutogadzira chivi chisingaperi kuna mwari saka musatozvikudza muti mukaona kabasa mutozvikudza kuti ah, ndoshanda ndogara ndega ndoroorwa nemumwe satani akuarei ani nani anosa mudzimai wake pasina mhosva yeupo anoita upo kureva kuti mukadzi akangorambwa chete vasina kana zvisiri pasina nhau yeupomo ari kutopoma ani nani akatora mukadzi iye akarambwa iye akupomba futi naye chokwadi chamwari hachina kuvanzika chiri pachena vanovaza chokwadi avava vakubata misoro ai mombwetseka tseka mombwetseka tseka aleluya aleluya zvaitori nani hazvo kuti mugare musina vakadzi aro pauro anodaro kana makasimba muri kupomba garai nedzimba dzenyu dzakamamhofu maakutora vamwe izvi upombwe ihwohwo aleluya ano mukadzi wega wega akarambwa akaroorwa ari kupomba ini chokwadi sikaputse ukama mukadzi wega wega akaramba akaroorwa nemumwe anoita upombwe haisi imba iyoyo eh. usanzwa dzimba dzenyu hadzigarike muri kupomba kai munoda kuomerwa sei kuti mwari tiropafadzei jehovha mwari vati munope Munandiropafadza chii pakati penyu? Hapana imba ka. Ndibobvunza mumwe wako kuti une imba here iwe? Kana amai rakabvunza naye mugere wako kuti yako ndiyo chaiyo here iyi? Ndiyo. Chokwadi hachifanira kuvanzwa so kuviga chokwadi so murimo garai henyu imo mama asi muteerere murume musazvikudza ndikuti kana zvikanetsa ndoshanda ndokana zvigarira ndega ndokana kuroorwa kondichiri kuzvinzwa kai uri kuenda kuenda kunopomba hapana imba ipapo imba iyo haina kana rugare zvibhakera chete oazotukana namazita ndaputsekindosaka wakarambwa inobva ti neunisa yako wakaisirei inobva ati ko yako wakamboisirei dzimba dzezvigunduru hadzina rugare zvibhakera chete Chenamba. Vadzidzi vakati kwaari. Vadzidzi vakati kwaari. Kana zvakadaro pakati pomurume nomukadzi. Gloria. Hazvina kunaka kuwana. Ah, kana mataura imi daisoka. Ah, zvinatenge kuroora mtumeni munyori. Vadzidzi vaJesu. Kuti kana zvokuroora zvacho zvizodaiso. Kana zvizodaiso. Hazvina kunaka. Mhanya. Vadzidzi vakati kwaari, kana zvakadaro, Kana zvakadaro, pakati pomurume nemukadzi, pakati pemurume hazvina nemukadzi, kunaka kuwana. Hazvina kunaka kuwana. Asi iye akati kwavari, Akati kwavari, vose havagamuchiri shoko iri, vese vagamuchiri shoko iri, asi avo vakazvipiwa. Imi makazvipiwa, ndomukazagamuchira shoko andikupadza panapa. Haleluya. Zvava zvekuti amai munogara makatuta makapfeka, hamusi amai imi. Regai ndikuparidzire vana mai nhasi panapa. Ndikuparidzirai nekuti kwawakabva wakatuta, kamwe kakututa kari mauri, kwauro ikoko uchadii futi? Uchatuta futi iwewe osi mukadzi. Tuti. Saka regai taure chidai so, regai ndichenesei varume, ndochenesa kuvarume. Hamirai, ndichauya kuvarume. Kunochena pakudai so, pari pekuti mukadzi adii? Asenga twaka, haana kudii? Haana kudzingwa. Atiza. Atiza iye ega, asiya musha, azviona semurume akana unogara ega. Uye haana mhosva chero akaroora, haana kudzinga mukadzi, mukadzi aenda ega. Asi mukadzi ndiye ane mhosva kwaanoroorwa ari kupomba, ndiye akatuta. Haana kunzi haanokandwa hembe panze, asi iye akatuta. Shoko raMwari rinoti mukadzi mudziyo muduku, anofanira kutsungirira ari paimba yake. Mukadzi akira imba yake paruware, asi mai benzi vanoakira pajecha. Ndo benzi rari kutoga rakapfeka mabhegi izvezvi mudzimba. Ndikubvunza kuti hamuna here kupfekwa mudzimba menyu? Hauna here kupfeka mabhegi kuti uda kuendewo? Haasi mukadzi yevarume, makaita mistake. Reroya. Saka ani nanano anosiya murume wake? Vana maiterera shoko munyarari, ndokudzidzisa. Ini ndiri pano, ndindakapiwa simba iroro kuparidza vhangeri, saka rekandiparidze vhangeri. Amen. Munyarara ipapo. Amen. Baba. Ndotaura shoko raMwari, ndotaura ndichiti kana muri vanogara vakatuta, muri nhume dzesatani. Kwamwenda Amen. unoroorwa ikoko, muri kuchaya mapoto ikoko. Hakuna imba yakadaro. Imba yamuri kunogara isimba, muchaona kuti ichashaya rugare nokusingaperi. Amen. Nekuti haisimba, wakatuta kaiwo, kamwe akashaya mauri ututa futi. Amen. Ende mune hasha vanomuroora, ndikandikudzei aitobva ipapa naune mumwe ndopake chete, ororwa futi, achiinda maachangororwa imomo anotuta futi. Ah, anogara akapeka. Abereka chipfuma kuZimbabwe. Chipfumise chakaiswa dhimoni rekupfumisa mhuri. Haleluya. Amen. Saka murume anotizwa hake nemukadzi, mukadzi aenda ega asina kuramba, murume ana mhosva. Mukadzi anodzingwa nemukadzi, mukadzi anodzingwa nemurume, anodika onzi enda. Mukaverenga imwe vhesi andotaura, ndozonzi murume anoitisa mukadzi yeye upombwe. Kureva kuti murume ndiye anenge akunzi ari kuitisa mukadzi waadzinga chii. Saka mhosva inenge inotongwa kumurume, asi mukadzi ava kuzoroorwa ipapo akaroorwa ari kuchaya mapoto, ari kupomba. Totiwo gare gare. Tonamata. Totiwo gare gare. Tonamata. Totiwo gare gare. Tonamata. Gare gare tonamata. Kuchaya mapoto enyu, asi ndondiza kuti vamwe vacho vatobatikana imomo. Chayai mapoto enyu, asi mugadzira moto kuna Mwari. Amen. Bvunzai. Ndinobvunza kuti kwemimi hamune musingatadziriwo here mari pamunoturika vanhu tsvimbo, uye anenge akabva uku akarashwa nemumwe, hamudi kuvaudza chokwadi musina kuvaturika tsvimbo kuti mukuita upombwe, hapana imba yamukuita, because iwe wakabva kune mumwe pawakarashwa, iwe ukabva ukarashwa, nemusingatadziri mari here nekuvabatanidza? Aiwa, isusu iso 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 ipapo hapazi pedu, vatendi. Hapazi tsvimbo iko. Anokumbira chaanoda. Sure. Munhu akupa chaanoda sei? Anoda. Imi mukauya dzimweni dzenguva, ini handava kupinda mweya kuti ndione kuti mukadzi akabva sei kumba kwaakabva. Ndangonzi tatiropafadzwa, saka handiri kuita basa rangu, ndoropafadza zvadii zveku ini handizoziva secret yako. Mwari anonzarurira izva, hatingonazi kududzira zvakanaka namyorani. Pauya murume nemukadzi, murume akaramba nechi, mukadzi akaramba nemurume wani, nobva vasangana vakati vakuda kuroorana nemumwe. Vauya panapa vati tiropafadzire imba iyi, tatowanana. Inini simba rangu nderekunamatira zvauya, nekuti chikunamatira Mwari hana kundizarurira kuti makarambana sei kwamakabva. Asi pacho munhu waMwari pamunoprofita kuti munhu akauya akabvunza kuti pandoda kuenda kuya pane imba here, munogona kuprofita kuti ehe pane imba, asi sei musingatange mawatsanangurira zvisi? Because munhu haufaniri kuwatisa muchivi because wakaenda muchivi chaimo pamwe Ayo. usingachizivi. Imi munofanira kuya mega muchitaura nekuti iro resiri basa redu kairo panguva iyoyo. Moya mutaura mega kuti arikuzi hakuna munhu adanana nemunhu wasingazivi history yake. Motoudzana muchidanana kushamwari, ndambe ndakaroorwa ndikarambana nemurume wangu zvakadai zvakadai. Imi munofanira kutoyaka nenyaya yenyu. Ndakaroorwa nemurume uyu wandandinaye tikarambana tikadai tikadai tikadai. Moya kumwe moti ainini ndemurambana nemurume andiroora. Asi murume uyu akarambana nechi nemukadzi wake vakarambana zvakadai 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 zvakadai. Mweya kana akati kuna matiri kunamatirai zvino imi makazoropafadzwa hatina kuzarura hatisana Mwari toita zvamavinga izvozvo. Chakaipa ndechekuti isu totaura tichitoziva kuti zvakadai zvakati tokunamatirai kwete, asi kana mukatinetsa tokunamatiraiwo zvakadaro because ndozvamuri kuda here nokuti zvakangofanana ndikasakunamatirai panapa muchienda kune imwe chechi munonamatira futi ikoko. Saka kuroorwa kuyanetsa nekuroorana kuyaita sei, asi ona hezvo ndakabamweni pakunamata ivhangeri rako ndimbokuvhuraiwo chii meso kuti muone munzwe shoko raMwari zvarinotaura. Kana wakangorambwa ako usina kuita, kana wakangorambwa chete, kana wakangorambwa usira wakaramba uri right. Nyaya iripo ndeyekuti wakarambwa here uye wakarambirwei. Nyaya iripo ndeyekuti wakatuta ka iwe uye wakatuta wakanga wadzingwa here, ndomubvunzo. Kana iwe uchiziva kuti yoga wakangotuta ukaenda uda imwe imba iyo uda mune imwe imba imba iyoyo zvaka panapa haisi here wawaramba vanhu havana kudzingwa here iwe ukati murume haaite toenda kune umwe murume, saka wabuda mune imwe imba waya mune imwe imba uda imwe imba utori nhume yaSatani kudhara. Pedza munyori ndigari basi. 12 napa. Nokuti ngomwa dziriko. Right, musarambirana kuti hapana mwana pakati penyu. Haleluya. Amen. Ndati mazodzikisa musarambirana nemurume wenyu kana kuti amai vakaroorwa vobva vasiya murume nekuti vosiya murume obva tega ndiende kunodii kunorwa nomwe murume kana kutopoya mumba nemurume nekuti haana mwana, uri nhume yaSatani. Inzwai munzo chinonzi ngomwa. Shoko rekuti ngomwa harisi rekutuka. Ukataurira munhu, ukataurira munhu shoko rokuti uri ngomwa, haleluya, ukataurira munhu shoko rokuti uri ngomwa nhafu wamutuka. Asi mudhumeni ipapa munyori kuti vanhu vanze kuti ngomwa dzakanzi dziri chii? Nokuti ngomwa dziripo. Ngomwa dziripo. Dzakaberekwa dzakadaro kubva Yakaberekwa iri ngomwa inzi haibereki vanhu. Ngomwa dziripo. Ngomwa dziripo. Dzakaitwa ngomwa navanhu. Dzakaitwa ngomwa navanhu zvavo zvekuti munhu kuti apone mwana obva asungwa chibereko muyazodzwisa. Saka wedhi rekuti ngomwa kana mukazotukana mudzimba dzenyu harisi wedhi rekunzi rakanyanyisa kuipa stereki. Ngomwa dziripo. Pane ngomwa dzakaberekwa naMwari dzakadaro. Dzakazviita ngomwa Koita nokuda kwoushe hwokudenga. Koita ngomwa dziya dzakazviita handidi kubereka handidi right, haungazoti haudi kubereka kaiwa usisiri mhandara uri nhume yaSatani. Gara waroorwa iwe. Amen. Ukaita sister ukaita sei uchiri sisi here unozivise kumhandara. Haleluya. Amen. Right, koita ngomwa dzakazviita ngomwa nekuda kwekuti dzive neusho hwekumusoro kudenga dzikati handidi kubvira ndaziva murume paupenyu hwangu hwese. Ingomwa dzataura three type dzechi. Koita ngomwa yekuita kuroyiwa nevanhu kuti varege kubereka vana. Iyo vanhu vanofanira kuti vanamatirwe vaite sei vabatsirwe vaponeswe. Amen. Koitwa ngomwa yekuti akati handidi kubereka kurava ndiri sister, kureva kuti iche imhandara haana bvira aziva murume, ndeimwe ngomwa yakadaro manje. Ungagamuchira shoko iri Anogamuchira shoko iri. ngaarigamuchire. Anogamuchira shoko ataparidza panapa ngaarigamuchira rege kuita nharo mwoyo make achiti saka dzimba dzakavaka hadzisiri idzi. Amen. Mukapimana ikoko mukangoya mukati ndo imba yangu ishe ndo zviripo pakutonga hatikutongi manzwa mamwe mukadzana nemurume wenyu. Mukauya naye panapa mukati ndoani kuti batanidze, titokubatanidzai ke. Ndo basa redu rekuti tibatanidzire kuti saka zvekuzotongwa manje zvaMwari. Zvekuzokuenda kuti Mwari akuchivhura machapter. Wakuvhurira vhesa ndavhurai. Ko iwo pakazororwa kabaya paya unoziva here kuti iwo wakanga waita upombwe, wakapombera drink chairo chairo. Kutenga zvatoita zei koko unobva waita chii cheupombwe. Unobva murume azvibata akudzinga. Unobva wazoroorwa saka enda kumoto. Obva ati iwewe wakaramba murume uchizvikudza nekusateerera mumba mako. Uiti ukaudzwa nemurume chakati unoita semurume. Ndobva wadecide kuti rega nditore mabhegi angu ndiende. Ndobva wazoroorwa. Uri nhume yaSatani iri kupomba. Vana amai mofa kuzviisa pasi kwese kuzvininipisa. Nyararai mudzimba dzenyu idzi. Shuwa dzikaputsika idzi munozodzirangarira. Munogona kufara kwamunoroorwa, munofara nguva diki diki. Asi mazuva ekuchema anozosvika. Ekuti muchachema. Dzimba idzodzo hadzina kana rugare, hadzina mufaro. Ndo chokwadi. Era ndikudze. Kana mukadzi anenge aona ichitomboti akapomba wacho, mukadzi akapomba akadzingirwa akati ngatiiakadaro ngatiti kana akatuta ega haana kuramba aenda pamwe akaromba murume koko aine mhepo dzake dzakamutakura asingazivi kuti Mwari asinganamati ozotsvaga Mwari oziva Mwari otendeuka pazvivi zvake pazvivi zvake zvese izvo otanga kunamata Mwari Mwari awamuregerera onomuzarurira zvimwe zvinhu zvitsva. Asi karugwaro ruri pachena. Ani nani anosiya murume wake akaroorwa nemumwe anoita upombwe. Ndo anditaura zvemagwaro. Zvakanyora zvichinzi. Zvakanyora zvichinzi. Mugwara zita zvokurega. Ani nani anosiya chii? Aleluya Jerusarema izva. Amen. Vereka pekupedzisira paya munyori. Kalani kopedzisira kaya. Inzwai. Zvitori nani kugara hako wega kana zvanetsa. Inzwai kashoko zvari kutaura. Kana rugwaro ruchiti anosiya murume wake akaroorwa anoita upombwe, neanoroora araswa anoita upombwe. Izvo kutonga kwaMwari kwemashoko aMwari echiprofita haana kuzadziswa kana kudii. Shoko riri pachi saka manyetidzira. Ndinoti kwamuri, Ndinoti kwamuri, ani naani unorasha mukadzi wake, ani nani anorasha Asi mukadzi nemhaka wake yeupombwe. pasina mhosva yeupombwe akawana mumwe, akawana Unoita mumwe upombwe. anoita upombwe, Nounowana warashwa neacharoora akaraswa unoita upombwe. anoita upombwe. Vadzidzi vakati kwaari, kana zvakadaro Kana pakati zvidaiso pomurume hazvo pakati pomurume nemukadzi nemukadzi hazvina kunaka kuwana. Vadzidzi vakabva vataura kati akana zvatoda nekuti kunetseka kwamaita namhuri ndokunetseka kwanoita vanapiti vayatidze ipapo. Asi iye akati kwavari, Iye akati kwavari, vose havagamuchiri shoko iri, asi avo ava vese vanhu ndo havatori gamuchiri shoko irori, asi avo chete vaitidze, asi avo vakazvipiwa, avo chete vakazvipiwa. Nokuti ngomwa dziripo Ngomwa dziripo dzakaberekwa dzakadaro kubva mudumbu raamai. Ngomwa dziripo Dziripo. dzakaitwa ngomwa navanhu. Ngomwa dziripo Ngomwa dziripo. dzakaitwa ngomwa nokuda kweushe hwokudenga. Saka hauzoti mina baba, hauzoti waramba murume wabuda wobva wandira wobva wati ndambozozvita ngomwa, ndazozvita ngomwa kusvikira Jesu auye. Wakafoira iwewe, wakafoira kare. Manyatidzo kugara hako kuyo. Unogamuchira shoko iri, Anogamuchira shoko iri ngaarigamuchire. Ngarigamuchire. Kana ndiri gamuchire chii? Asi handina kuregera kuroorwa. Ipapo handipo roorwai. Roorwai asi cherechedzai vacho vari kukuroorai. Manzwa. Roorwai cherechedzai. Tenga ingowani imi mai munoti makati makati murume yasha. Saka munocheka murume yaka. Chaanofa ungoziva ndechongoti imimi achazokuroorai. Mirai muzi. Mirai muzi. Mirai. Chakurorai mapoto. Haleluya. Shoko raJehovha ngarigare mukati mevanhu. Akasiya mumwe ndiani? Akakurambai. Ipapo kana makasiyiwa hamuna mhosva. Akakusiyai ndiani chii? Iye anonzi iye anonzi anokuisai upombwe. Saka kuroti mukaroorwa muchitoiswa upombwe. Nera muponesi, amen. Amen. Amen.